Mwanangu. Ambuya. Titambirezve. Matambireko. Eho. Ndima unogare pasi here mwanangu? Aiwa simuka zvako gara. Patiraita. Simuka zvako mwanangu. Haiwa zvangu mba mambuya vako mba mamai vako. Gara zvako. Alright. Gara zvako. Kuri seiko kumba? Makadi kwangu. Aiwa tinofara mwanangu. Tinofara kuri seiko kwabviwa. Vari seiko vazukuru vangu? Vazukuru vanofara zvokusingaiti. Ndati hangu ndimbopfuura ndichiona Ambuya apa sezvo ndane 1 week ndisina mbopfuura hazvinozoita here. Mukwasha maive pano nezuro matokanganwa. Tikati maive pano nezuro matokanganwa. Ambuya makanganwa tizuro uno maive pano. Makaona inye kati makanomo. Inga unochinja kuita rwaivhi chaiye anongomuka akati tashu ane green akati tashu ane brown akati tashu ane black. Ambuya ndatone wiki kandisiri. Ndapisa kusangana nimi paya pandakauya kuno kuna mai ndiri. Pandakauya paya kuno kuna mai ruru paya. Mwanangu wanga uri pano nezuro wakaita kupera uchitadza kana kuziya kuti ndiri amai. Mai. Bata amai pese kuita kunge handizivi kundokutsanangura ndichiti amai ndinoripa hangu amai kana ndakada. Unoigona ngozi yamai mwanangu? Amai mundiregererowo zvishuwa. Kupinza maoko muno. Mukwasha. Amai. Murume wamwana andakatakura nei nemanzi kudai. Kushinga kupinza maoko kudai. Ambuya ndokumbira uregero kana ndakada. Chero nditi ndikuregerere mwanangu. Iwo nhasi wambovingeko pano? Ndana kuti ndipfure ndichikuona iwo ndadarika napo ndikati ndipfure ndichikuona. Kone zuro wangovinge? Nina Ambuya ndane wiki ndisina Ambuya pana. Aya. Zvokuti kuti nditaure kana kutsanangura kana kuti ndizive zveshuwa kuti ndakauya panapo. Ndinganyepa amai. Kudzikama kudai, kudzikama kwese kwakaita kune zuro waita unge ameno ufambira mundege. Kana kuti waimboziva ndiri mai kuitira kutora neshamwari yako kana kuti nemukadzi wako. Ine here amai. Ungatiti Ambuya makandidai ndakaona inini musati ndaona mwana wenyu like serious. Murume wemwana wako. Ino mai ruru mamakaudza. Mai ruru anoziva. Chero ndakavaudza uda kuti tizoita sei kana ndavaudza. Havana kumbotaura. Ndakauya kunogere. Ambuya muneshona makaona inini. Asi une mutwini naye Mukwasha. Mune mutwini here watisingazivi. Inini ndakauya kuno. Aiwa mondiregerera. Ndiregerere. Handina chokutaura newe Mukwasha. Chingofamba zvako uende. Ndatadzaka nezvezvino kusvikana kuti ndosimboti Mukwasha wangu ari kuerege ndiise chokuisa mumusoro. Wambona ndichitsvaga kundifumura Mukwasha kundifumura inini. Famba zvako uende. Handidi zvokutaura famba. Famba uende. Ruregerero pane zvakaitika. Aenda zvako Mukwasha. Endai zvino. Maita basi chaizvo mwana mukandiona budai muende. Zvakanaka yambo. Famba zvako. Famba zvako uende. Famba zvako. Uudze mukadzi wako zvawadakuudza zvawakaita panapa.